tungamira uri pedyo maKristu vatewe riva Jesu vaneti vanofara mzimu unodaiza watiwa fambi uyanditewe rekumbusha unesudzesenguwa unoda kubatsira musatisiye tegati kufamba nimadabudzo rinobuya moyo yedu Baba moyo yedu enozonetsa watiwa fambi uya nditewe kumusha yedu mazuwa emabasa apera basi kunozosara kuyendako udeka kufunga mazita kuti zutanyo wati wafambi nditewe kumbusha. Panguva ino toda kutenda Mwari zvakare nekutisanganisa kuti tinge tiri mushoko. Panguva yekunamata pane zvinhu zvakawanda zvatiri kudzidzawo kunyange neni mukati menguva yesubject iyoyi yekuti simbiswe munguva yekunamata. Taona kuti munamato ndewedu tose. No one has a monopoly over prayer. As much as people have different gifts that have been given to them by the Almighty, it is everyone's privilege kuti tinge tine nguva yekunamata. Ndo chinhu chakasiwa kana kuti ministry yakasiwa iri open, because God wants to be in constant communication nevanhu vake. Saka ndinotenda kuti zvimwe zvese zvingavharwe, zvimwe zvese zvingatadzike kuitika, but every human being, every tribe, every tongue ine mukana wokudaidzwa munguva yekunamata. Tatarisa imwe nyaya yatingatarise zvakare yekuti everyone has access to prayer. Tataura nyaya yaJona, who was running away from God, and God in his wisdom preserved him. Vakagadzira hove, ikava a different fish which accomplished the mission. So hove yakanosiyana nedzimwe hove dzese. Just unfortunate kuti at times these creatures they don't have nengirikini eternity, the blessing of eternity yekurarama. But dai zvaiitwa saizvozvo, it could have been part of the genealogy yekufamba kwevhangeri kuburikidza neministry yaJona.
I want to look also at a giant that had challenges, and he prayed. Now the lords of the Philistines gathered together to offer a great sacrifice to Dagon their god and to rejoice, and they said, our God has delivered into our hands Samson our enemy. Varuti Dagon ndiyaendesa. Our God has delivered into our hands our enemy, the destroyer of our land. Uyo wokupisisa zvinhu ndiye wokupisisa nemakava munda uyo. Ndole ndiye igrudge kai. And the one who multiplied our dead. Samson did not add their dead. He multiplied them. So it happened when their hearts were merry that they said, call for Samson that he may perform for us. So they called for Samson from the prison, and he performed for them, and they stationed him between the pillars. Then Samson said to who held him by the hand, let me feel the pillars which support the temple, so that I can lean on them. Now the temple was full of men and women. All the lords of the Philistines were there, about 3,000 men and women on the roof, watching while Samson performed. Mtaona kuti Jesu achifidha vanhu vake haatombotaura nyaya yevakadzi, because they were not part of these things zvekunamata according to the culture then. But panapa pari kunzi vanga vakazara imba. Samson had become the laughing stock of the Philistines, and the mockery extended to the defeat of his God. Bible rinotiro Samson aita zvaakaita zvese zviya tinoziva. We know all the adjectives to describe how folly Samson was. Tinonyatsoziva, we know the terms to use, the superlatives to describe how wicked Samson was. We know how to express our hatred for sin. A man with biceps and triceps. Zekuradza kuti anga ine simba. A wasted resource. A betrayer of a nation. Someone who did not represent not only God but his parents, who had sacrificed everything for the good of this giant. Ndo zvatinogona kaizvo. Kana paine munhu anogona kutukwa ndiSamson. I've heard sermons where Samson is dissected from all corners as a foolish person. Whoever wants to be called Samson, even in our days, very few people have their children vane mazita ekuti Samson. Vanhu vakawanda, they want names that are associated with a smooth run of a life. Upenyu hunobuda zvakanaka pasina dambudziko. Samson, a failure, who betrayed the mother, vakarega magrapes. Samson, when God wanted to raise a judge to fill in the gaps to deliver his people, his eyes fell on Manoah and wife. Masamwara achiona a deliverer from a distance. God seeing things as they were and are. Samson betrays that faith. He misrepresented God. We are so good at describing the negatives. How often do we forget the 99% of the good that someone does? And we magnify the 1%. Samson is just a total mess. Just a total mess. Samson, who would want a history yakaita seiyoyo? Mai varega magrapes zvese zvaitwa bvudzi harina kugerwa. Someone just ends up ari mumba yechifero. Samson
anotora makava kupisa munda nemakava of all the instruments. Such a big man, he ends up captured. Foolish Samson in our eyes. Ndo maonero atinoita. Samson haifana kudaro man. Ndo maonero atinoita. Vachimutora, kwanzi vaitora rakaita unge bhemba ravaisa mukati mechoto roita red hot, then they force you to open the eyes, ropfura nepamaziso ako. Automatically the retina and all the other veins, the optic nerves and whatever are gone for life. Blind Samson, a man with all the six-pack but blind at the end. Foolish Samson. How often do we tell our children the same stories? Inopera pana Samson anopenga. But Bible not hero. God has some things that he has not placed in the power of human beings. Zvatisina simba pamusoro pazvo. A bold Nazarite akagerwa musoro simba rikaenda. Bible not hero. And his hair began to grow. I'm happy kuti pavakaputisa maziso, they forgot that the hair is natural as na seed bed. It began to grow. Nditi kuvana vaMwari panguva ino, the hair can grow again. Nekuda kuti vanhu havana simba pamusoro pa zvinhu zvinoitwa naMwari. The same person who is weak about church, one day he will begin to attend Sabbath school. Yet the hair will begin to grow. Munhu nhasi vana vaMwari ari kunwa hwawa, ari kusvita fodya. One day when the hair begins to grow, you will see that person akabata kapu yeLord's Supper. Ngatitende Mwari nezvisingasimwe nevanhu. Because when they made him blind through the blood, they forgot that God still had a nursery in his head. Ngati Mwari vatadza. Foolish Samson, when the hair began to grow, and it coincided nepart yekufarira kucelebrate kwakwaDagon. In their numbers, vapinda vari kufara. Vari kufara kuti we have defeated the God of Israel. Dagon, our idol. There are times when God remains silent, a mature God. When people do all these funny things in the world, saka Mwari zvakanyarara zvawe. Zvinoitika, Mwari akaramba akanyarara zvake. Captured Samson. Munhu waMwari chiri chigayo, achigayira vanhu upfu. Zvikanzi pati yatiinayo iyi, Samson is the trophy. Tiri kufarira vanoziva bhora pachisimudzwa matrofi ana UEFA nemamwe akadaro. On this day, Samson was the trophy. Pane vana vaMwari vandinoziva vakaita zvikuru mubasa raMwari. But vari kumabhawa nekunzvimbo dzakasiyana siyana, kana varida kuita mokari yakanaka, they lift them up as trophies of defeat and failure yebasa raMwari. Rega ndikuudze vana vaMwari, be careful, one day the hair will begin to grow. Kantaure na Samson, as you lie in that dungeon away from home, as you agonize in your heart, cursing yourself for all the mistakes past and now, paunozvituka uchitarisa where things were bright in your life, paunotarisa kurwadza kweupenyu because of your decisions, remember and listen. Feel your head as you hear the sparks dzezviri kubaya mumusoro,
as you can afford to sing one song in your desperation. Samson, the hair is beginning to grow. Wakagara, when you can just perhaps remember those verses, those days. Samson, don't ignore the hair. Your opportunity is coming. Munhu waMwari, my situations are we now? Fill your head. Inzwa. Don't worry about the camp meetings that you are no longer attending. Enjoy the little things that you are beginning to do. Panguya keta seyoyo. The party is in place. God is about to avenge your eyes. Pavari kuronga party, God is setting a stage for you to compensate for your eyes. In Munhu waMwari, there are times when we wander in the forest of desperation, where we curse ourselves for the marriages that we ruined, for the virginity that we lost, for the cancer that we invited, for all the scars that mar our faces and our lives. There are times when the devil projects this in exaggerated forms. Samson, yes, they razored your head. They blessed your eyes, but filled the hair. Those small sparks in your head. Situation where when you look back, you were a giant. You can look at yes, the biceps and the whatever are there, but now captured. The hair began to grow. And the party asvika zvikanzi vanoenda naye setrophy. Svika zvikanzi vakamumisa hake kwakeyo vachimwa vari kudenga. Ndobva anozembera. Bhaibheri rinotiro, in other instances rinotiro, he called the lad and requested him to take him to the pillars. The two pillars dzanga dziri dzakasimudza temple. Vari mudenga, iye ari pasi. Because it was also a sign of defeat yekuti iye ari kuiswa pafloor yepasi, ivo vari mudenga, kuratidza kuti Dagon ane simba. Ari ipapo kwanzi akanomira ipapo. Zvikanzi apedza kudaro, Samson anotaura mashoko aya. Then Samson called to the Lord from that dungeon, saying, "Oh Lord God, remember me." Ndirangarirewo Mwari. Ndaada mashoko aya. I pray. You can pray in your dungeon. You can pray all alone. And you remember vana vaMwari kuti kana paine nhoroondo yandinoziva which ended as a tragedy in the eyes of men, this is one of them. Because the only time we hear the association ya Samson nevaparents ake is when they came to bury him, to take him for burial. But Samson anoenda ipapo zvikanzi, let me feel the pillars. Abata mapillars. Nekuda kuti bvudzi ranga rakura. Then the triceps and the biceps started to contract. Power from above. Samson anobati then called to the Lord, "Strengthen me, I pray, just this once, oh God, that I may with one blow take vengeance on the Philistines for my two eyes." Mwari, I know I will not be able kubva panapa, but hear me this once. Akabata mapillars. Zvikanzi Mwari vari kudenga. And Samson took hold of the two middle pillars which supported the temple, and he braced himself against them, one on his right, one on his left. Then Samson said, "Let me die with the Philistines." And he pushed them with all his might, and the temple fell on the Lord and all the people who were in it. So the dead that he killed at his death were more than he had killed in his life. He prayed in his dungeon, away from home, sinful. Who would think about such a person? Do you remember the pastors that we forgot? Mighty men
in the field of God. Because of one or two mistakes, they are there in the dungeon, in the dark, because Samson betrayed the nation. They are no longer part of the commonwealth of the church. In the family, at workplaces, geniuses that we lost. Atichataura nezvavo. Vari kumba vana Manoa nemhuri yavo. Samson, a foolish person, captured. Murege ari kuchikurubi ikoko, haana basa. Murege yakadaro. But ari ikoko manje anoti, hongu Mwari, maziso akaenda. But Lord, if you can hear me this once, power oozes from a source that is not man. Mwari anopa zvisingaonekwe nevanhu. Anonzwa ari kudenga kuti Samson, now the power that I'm giving you is power that does not resides or is diluted by eating the grapes. Ndakukupa simba raMwari because you prayed. Samson anobata mapillars. As he flexes his muscles, funny sounds begin. Anotanga kunzikwa. Cracks. Mapillars achirira. Fortified walls. Zinotanga kudambuka. Ring beam. Reinforcements. Anotanga kurira. But it was Samson's time, but it was forever too late for the Lord's. Zganzi ari papapo vanhu vakafa because of that. And the walls came tumbling down. Zvikanzi vanhu vakaurayiwa naSamson apa vakawanda kudarika vaikwanisa kuuraya panguva yake. Samson, you can pray. You made your mistakes, but you can pray. And God, who hears from heaven, is ready to answer your prayer. Let me talk to someone. The eyes are gone. You are a captive. Drugs, adultery, fornication. Ndikutaurire munhu waMwari. Hatred. Wakaraswa kunyangwe nemhuri. Just have this prayer. Oh Lord, if you can hear me this once. Rega ndinobata pamapillars. I have an assignment. I don't know assignment yekuti unotarisa mhuri kana church kana kupi unoti Mwari ka. Apa dai ndisina kudai so, ndikadai ndakadai. Let me feel the pillars. Go and feel the pillars. Pray. Uti Mwari. Hear me this once. Panguva shoma ndasara nayo. Mwari ndibatsire. God is our God. Pray to your God, and God is ready to answer your prayers. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino, muve mubatsiri wedu, patinomira munzvimbo dzakadzika dzeupenyu, muve musimbisi wedu. Inzwai munyengetero yevana venyu, nekuda kuti munoti panguva yekunamata. Tinotenda zvose, musavingira nogara nekusingaperi. Amen. Ndipe Bhaibheri nyenyedzi yapiwa vafambi vese kutungamira zvampupurizvo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri
meso munedima kundipangidza nzira kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwa Jesu rindionese mbiri kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo